Hello people, and welcome back again paZim Reality ITV. Starango kuberekwa ndi DJ Sparks. Tiri pana panoya nenyaya dzinotyisa, dzinovhundutsa, panoita ma interviews akasiyana nema celeb nechichichi. Saka uchingosina subscribe, please do subscribe so that usapotswe nezvinyowani zvatinoya nazvo. Nyaya ndineyo panapa inyaya yamama kana kuti yagogo wamuri kuona pa screen apo vakutsanangura maroera vanoita vaita kuti ndinda kuzonzi queen nenyaya idzodzidzi vakanga vapromotwa panyaya idzodzidzi dzekushereketa idzi. Saka da kuti munzwa vachitsanangura madyiro avaita vanhu, mamburukiro avaita, maendero avaita kuMozambique, zvakawanda zvavakatsanangura pa this video zvada kuti muziye. But before sandapinda panyaya guys, kana pachinge paine munhu asina kusubscribe panapa paZim Reality ITV ngagara subscribe kuti asapotswe nezvimwe zvatinoya nazvo zuva nezuva. Uyezve kwachingochitoona kuFacebook papage yedu yakanzi DJ Sparks ZW, please kana wati follow. Uyezve ndiri imwe nyaya iri important kune vanhu vanoda kudhirila maboho. Ndavana namazvikokota munhaurwa iyoyi yekudhirila maboho inonzi absolute wetlands, inoita boho drilling and installation. Uyezve arapa yesaya maservices avo avana offer. Kana uchinge uchida namba dzavo nidzo namba dziri pascreen dzekufamba pazasi apo idzo. Kada kwasvikira padeni address ndiyo iyi. Munongoudza tabva kuna DJ Sparks vanobva kuitira kadiscount karipo. But for now rega tipinde panyaya yedu timbonzwe gogo wavo kuti vaizvifambisa sei, zvaifamba sei chaizvo. Tina gogo vedu vari pano, tinorangarira the day munhu waMwari vachideedza zvekare kuti zvichida une zvauri kurota pamwe uri kumakuva kana uchishandiswa. Gogo vakauya vaine zvavari kutaura pano, tinorangarira gogo vachiti taimutswa tichienda. Saka gogo padambudziko iri kwamakambofambawo zvimwe zvaitaurwa zvainzi kudii? Pastor, you misinterpreted. I said, if you're a witch, come here. That's what I said. Pastor, I said, if you're a witch, come here. Then you go chichaka vachaitika. Ndakabanda mhanya ndichiuya. Ngatichitangire nyaya tichenda kumberi manje. Thank you. Ndakabanda mhanya ndichiuya. Taurisa microphone is not. The testimony pesa tobenda kumba. Andika na Mwari. Ndakabanda mhanya ndichiuya. Chimboti ndichiti zvamataura chaizvo ndosirikitika muupenyu hwangu. Ndinorota ndichibhururuka, ndinorota ndiri patambo, ndinorota ndichidya, ndinorota ndiri kumakuva, ndinorota ndichirarama nevanhu vakawanda. Saka zvese izvo zvirikuitika muupenyu hwangu. Amai, kwanga kuri kurota here kana kuti zvinhu zvamainga muchitorarama? Zvinhu zvaidaitita muupenyu hwese kubva ndiri 5 years ndorangarira kudaro. Saka manga maka initiate kwa muuroyi? Ndiri mwana mudiki. Mune makore mangana? Ndine 5 years. Ndipo mama initiate kwa muuroyi? Saka mainitiate kwa muuroyi manga mapa renki ipi? Ndakazobva ipapo kubva ndazondochengetwa futi nevanhu vanga vane satanism, vane mabhizinesi avo. Saka zvakabva zvajoinana manje. Saka manga muuroyi also satanism zvakare? Saka ipapo ndopandanga ndakutonzi ndakwini manje. Manga queen? Queen wevaroyi? Queen wezvese zvakabatana kudaro. Satanism nekuvaroyi? Right. She's not giving a testimony, but I want you to learn something. Chiboti shh. Wana mweya kumusha kwenyu inokutaudza muservice. Itakuti shh. Tinoiraira mweya yone zita raJesu. Yaenda uzona? Yaenda pana sara nayo? Hapana. Right. Mama, saka pamanga ma queen wevaroyi kana mchida kumbururuka maita sei? Taibhuruka nebroom kana kuti tambo. Pa broom maita sei mama pakumbururuka nebroom? Taita kuti kugara broom. Samune zvamaitaura here kuti mumbururuke nebroom? Ndaingona ndiri pena ndisiyi zvataitaura. Ndaingona tiripo. Saka manga makawanda? Taitogona kuwanda zvakanyanyisa. Mainda nyika dzipi? Maisvika maigona rekuenda kana kuMozambique kana kuSouth Africa kana kupi? Kazhinji kacho taitozoita zvokutevera, mukuru wedu aenda isitozotevera. Maitevera sei? Taitevera kana vana Malawi Moza kwese kuti taitevera kutevera. Saka maitora nguva yakaita sei kusvika kuMozambique? Taingoti nguva diki kufema kwaunoita unenge watosvika.
ukangotaura chete noise usiri kuteerera kuti Mwari vakudeliver handiti ka nai mama kungofema kudai munhu atosvika kuMozambique hey saka pabasa iri pane vanhu vamaitouraya here panguva dzacho idzodzo kana kuti vaitofa vanenge zvako zvine zvakangosangana zvichienderera mberi nokufa nekuti vachida nyama vachida ropa zvese zvine zvingoenderana nguva imwe chete. Saka zvine basa nekuti uyu ihama yako here kana kuti haisi vainyakurayiwa ndevehukama nemaaccident ndo avainyanya. All right, ladies and gentlemen, maybe you want to ask a question. This is a lady that is giving a testimony, and she was delivered from the spirit of witchcraft, and she was a queen in Satanism, and she was delivered. Maybe you've got a question you want to ask so that you get to be aware as a child of God. Do you have any question you want to ask? And other people, do you have any question you want to ask? Saka munajua imuro ya say kana mari maitora say. What do you have a question you want to ask? Do you have people? Mnaweza mndakuvunza. Somkanyi mvunza tenzi. Ndakuvunza kuti chokwadi here chandakanzwa kunzi ukasiya mutsvairo panze munoshandisa kubhururuka nawo nchenda unoroya. Izvo zvinoitwa nevanoroya isawanzotsvaga mari chete. Yandori satanism yekutsvaga mari zvomutsvairi ndezvanongoroyawo vanhu maraina. Zviri zvidiki ilevo diki. Ilevo diki. Alright, ko panofa munhu munodyei pamunhu kana afa? Maidyei, she's delivered kare. Kana munhu afa maidyei? Vanotogovana. Vaigovana chii? Munhu wese anotora pati. Ko mombe inourayiwa parufu iye inenge yakamira sei? Mombe inourayiwa parufu inenge yakamira sei? Nyama inobikwa panhamo kana munhu afa? Ivo vaitobva nemombe yavo kana vachida kuikanganisa vanotobva nemombe yavo inenge yauraya kudhara ipapo haikwanisiki. Aiwa ndinotenda hangu. Thank you. You want to ask something? Ndanzwa vachitaura kuti pamari apa pamari ndo pavainyanyotora. Ndida kuziva hangu kuti vainatsotora sei pamari apa. Hanzi mari. Padza zvimwe zvese izvi handitei nazvo, vada kuziva kuti pamari apa yaitorwa sei. I was waiting for my question akaita seaya boy toda kuziva kuti ko mari yaitorwa sei. Bozi tetine tuma interest kuti tingaitorawo sei kana kuti hatidi kutorerwa yedu tozoziva kuti vanotora sei saka totina yedu yatinayo. Maitora sei? Mari kazhinji kacho ndoyavaitova bhizinesi yavo, saka mari vaishandisa nyoka. Kazhinji nyoka dzine dzinotora mari kumabhengi. Kutora mari mubhengi nenyoka hawa inondomedza yodzoka nepuhavo youya nayo mari. Right, mama, your testimony is very touching and powerful. Ndinokumbirawo mama kuti vanhu vangodzidzawo zvinhu zvinoitika kare. Ndokumbirawo next week muzope testimony yenyu vanhu vazive kuti zvii vadzidze. Ndokumbirawo handiti? Good. Now, thank you so much. Mwari vanokuwirai. Simudza maoko ako munhu wese. Mama vakasunungurwa. Right now makurara zvakanaka. Makugara zvakanaka. Right. Ndakugara zvakanaka asi maraini manje she wangu ndamfa. Kupopota. Kutizwa nevanhu. Kutizwa nevanhu. Sina basi. Zvakakutisa ndo zvakakura kudarika vanhu. Kana munhu wekuya kuna Jesu ka? Ndizvo ka? Vanhu ne basa reva. Makurara zvakanaka. Ndakurara zvakanaka hapana vese vakatora zvinhu zvavo vakaenda nazvo zvese zvikatakurwa. Saka ndakurara zvakanaka ndisingarari. Ndogona kuti ndiri panapa nditori Mozambique, ndiri panapa nditori kuMalawi. Asi makurara zvakanaka. Ndakutorara zvakanaka. She's saying now I'm delivered, now I'm free. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yeah, right. Naye vazukuru vambuya Nanda mukudzinzwa sei nyaya idzi mambira dzakaita chaidzi dzinotyisa handika dzinovhundutsa. Unonzwa imwe nyaya yekuti nongotifunga kuti wakanzwa dzese wozoona kuti hei imwe nyaya ikutopisawo zvayo.
So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Don't forget to follow us on all social media platforms. Kauchungochida kutiwana ku YouTube. Unosearcha kuti Zimu Reality ITV, kauchida kutiwana ku Facebook. Unotisearcha pakanzi ipo DJ Sparks ZW. Nemamwe platforms ese angonzi DJ Sparks ZW, na TikTok, na Instagram angonzi DJ Sparks ZW. But before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishira mponesi upenyo wako. Tsvaga Jesu, tsvaga Jesu, tsvaga Jesu, tsvaga Jesu. Achawadika. With that, I am out. Oh, nakangana mwenye very important. Guys, kwenye timu yangu ili kuda kudzila maboho, ida kudzila maboho. Ndawe yani absolute wetlands board, drilling and installation. Saka mnongo wabata, mdhini ma service wanoita ndo warapa, ana boho siting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, boho service, farm irrigation and garden irrigation. Zvakawanda zvavanoita, namba dzavo ndo dziri kubuda pazasapo idzo, dziri kufamba famba pazasapo ndidzo namba dzavo idzo. Saka munongo wabata ipapo. Uyezve kuna vanoda kuzomaketa panapa paZimu Reality ITV, we are open for business. You can always contact us on 0774045235. We are open for business anytime, any minute. We are ready to link up, we are ready to do business with you. I am out.